pakugara kwatakaita mumusha medu. Madzibaba angu wakapa tete pekugara mumusha. Tete apiwa mekugara, warora wakazobva kumakomo kwawanga wari kumatiro wachizodzika mumukowa kutera tete padhuze kuti waone pekudini, pekuti waonane na mbuya wawari padhuze. Mbuya ndiye tete wedu isusu. Saka kupiwa kwakaita warora pekugara, wakapiwa wachibva wapiwa mugano wawo wataigara tundoziva pakukura kwataita kuti mugano wawarora wana wazukuru wakugara kwakaita wanoguma nenzira, hawadariki nzira apa. Saka zvazoti mumashuro mutatoti gare mumakore anotera, pamushado wakabva wanguti ana baba wanakura uri mabasa, wakakura uri mabasa, wanakura uri mumishaba. Saka kuchengetedzwa kwemasango pakaenda kuoremera mbuya anga aripo ega pakugara pamukowa, wakura uri kumadondo kumabasa. Saka ndo patakazoti kufamba kwenguva murora uyu ndo wakatanga kuita mvura muvillage medu. Wakati isusu todawo mvura, makati pape kugara nasekura asi todawo pekuti tise tengi redu remvura, kuti tise mvura pamunda apa mvura yedu haidiridzi zvine simba. Ngaiti kwirire bichana, asi kwamuri tikwirire kwakuyadhi kwenyu. Saka tiri kukumbirawo pekuti tise chitengi. Mbuya wangu anga ariko kumusha, mbuya akazoona baba wangu waripo pana panhasi, wakati baba ndakumbirwa pekuri pekuiswa tengi nawazukuru watakapa pekugara. Saka mbuya akati ini ndakapa wazukuru awa pekundoisa tengi chete, kwete kuti wabva wazotora ndima iyoyo kuita ndima yawoba. Shuwa pakugara kwakaita tengi wakabva waisa tengi riya, isusu vatachingotiwo tungori madondo taakukura wabva taenda kumabasa kwatakaenda. Pakazoita project yemabhanana, ndo zvakabva zvazokonzeresa kuti mugano wazukuru wasare wachibva watandara nemusha wababa wangu wedzinza redu, kutandara nekuda kuti mushado ana baba wangu wapera uparara, wamwe wacho wasisipa uri kumabasa. Saka warora patakazozwa baba undifonera kuti kutengi kuya kwakapiwa warora kuti wagume netengi, waite tengi wasingaiti mundaba, mutengi muya matosimwa mabhanana. Isusu wobva tachizotiwo patakadzika kumusha bva tatoendawo tandoitawo makore tiri madondo-dondo. Kuzodzika kwandakaita kumba kwachisvika mabhanana shuwa atokura akutoyamwiswa kuti akupiwa fertilizer nekudiridziwa. Tikati alright zvangoita kuti wazukuru, saka ngatingonyarare hedu zvakadini zvakadaro. Saka tisingaziva manje kuti mukati pawakagumira patengi apa wakatosumudza waya kuichinja futi kuenda ku 20 meters kubva pane mabhanana anga iri mutengi muyo mawakatora kuzvipa wega, wari watotora wega ndima yemabhanana iyi. Kumberi kwacho kune imwe 20 meters kumusoro ndo kwataindoti idondo redu, tichazongoti kana toda huni tinongoenda kotema huni. Saka gore rapera mai guru wangu akazonditi mai nini wangu akati baunguru todawo huni. Ndikati alright mimi kana muda huni mimi kwirai kugomo pamusoro pemabhanana emuzukuru apo, idondo redu iri endai moteme huni koko. Mai nini akabva azodzoka achiti ndadawisa demo asi ndabva ndadzingwa. Tikati madzingwa ndiani? Zvikaita dzingwa namurora ndiye andidzinga. Ndikati alright regai tichazoona. Ini bva ndazotora muning'ina wangu uri ari makuseni rimwe zuva bva ndakwira mugomo muyo. Pauchienda kuona kuti isu tiri kuti dondo ratakachengetedza tsongo remadhara edu nedondo redu isusu huni dzatinongotora tione mukati medhireni mudondo muya makatomakwa dhireni. Dhireni ramakwa imomomo mune zvimapowo zvemawaya chakangodzimikwa apo nechimwe chakadzimikwa apo nechimwe chakadzimikwa. Mufana wangu akada kutombozokudura powo racho. Ndikati muning'ina siya tichatora mastages nenyaya yacho, iwo usabate-bate mapuwe wanu. Saka ndazodaro manje tagara, ndo pandakazoti baba hona izviri kuitika izvi todini. Baba akati inini handina chekuita bai, mimi wakomana kana muripo ndakakuudzai kare kuti honai mundu wakutowa wari wazukuru. Tikati alright ini rega ndaidze murora. Mandadaidza murora pamba pangu ndine maelda ndandinawo noti inini ndagara ndiri wangu sabhuku kuvillage, tine nyaya dzatati nadzo. Saka murora akasvika, ndikati murora wewe kunobva tatenderera kuseri kusina dare ratatinaro. Tikati murora ndakudaidzai, mimi ndimi munhu mukuru pamba wakororo ndo ari urima rima wachitema gomo iri. Mugano makapiwa nana baba wangu imimi nemugano wamari nhasi uno hausisiriwo, makajamba mugano. Murora akandipindura kuti papi pacho. Ndikati pamusoro pemabhanana makaba makatora pamusoro petengi pamama makakumbira isa tengi remvura. Takangonyarara hedu, asi mukati umu tazopinda mudondo taenda kuona dhireni rakamakwa. Zvikanzi dhireni rakamakwa makore asopera mune zera naro ere? Tikati hatina zera naro basi mimi tiri kuudzai kuti zvamuri kuita handizoba, chengetedzai mugano wamakapiwa sekuya kwamakaita muchigara munzvimbo dzedu isusu. Zvikanzi uri mwana mudiki haunditauriri izvozvo izvo. Ndikati aiwa pakanaka. Saka imimi tochidini? Zvikanzi inini panapa handisi kusiyaba nekuti ndima yandazoextenda kukwira kumusoro kwetengi ndakaipiwa nemaikuru wako mai Gloria, anowa ndiye akawapa ndima yekugara kuisa misha pauri kugara nhasi uno. Wakapiwa na mukoma wababa wangu ndiye akawapa kuti chiisa imba dzekugara pa sezvo muda kugaidha tete pasaiti. Tete ari apa imimi chigaraiwo apa, ndo kupiwa kwakaita. Saka mugano wacho uri kujambwa. Saka chichemo changu ndauya nacho kuno kuti tibatsirwe ndimi changamire, nekuti ishe nyama yaenda ane matongero akaita. Mashure taenda kompira nyaya, ishe akatonga matongero asina kundigutsa. Saka makazoona ndasvika kuno kunhasi.
ndo nyaya ndinayo. Ndipo uyu wati Nyamaende akatonga. Nyamaende takaenda kudare, ndaenda kobva tabvisa vese mitete inodiwa nemahwanda uswa ake, bva tapinda mudare. Changamira akabva zvakataura akati no, iwewe uri mwana mudiki, wana baba wako ndo waifanira kunge wataura zvinhu izvi, plus dhireni raane makore raiswa, saka isusu hachakwanisiba kuti tidzinge munhu iye uyu mundima yakaisa dhireni, murume wacho achishaika, iwewe nguva yese maamuripi. Ndikati aiwa isusu tatiri kudini, tatiri madondo nekukura, plus musha yedu wana baba wangu aundodherewa nekuti wamwe wacho wanga usisipo akapera kushaika. Saka Aisha akati no, inini ndo maonero andaita. Makwaza iwo chimirira Chikuku aite action, Chikuku akaita action yanoita tozwa kuti Chikuku arudini. Saka ndo pandakazoti Ishe ndiri kukumbirawo pepa rekuti ndiende mberi. Ishe akati inini handikupi pepa ba, enda undotaure nyaya yako mberi kwauri ufunga toda kuenda mberi. Saka ndo kuya kwandakazoita kuno, takuparadzana muroora wemuroora wangu uyu akazotaura kuti makore atiri ano aya chinoshanda imare, kana usina ndima yako ba iyoyo yaunoti ndima, kana even iri yako chinoshanda imare, kana musina mare ndima hamuioni ba ichahwinaona unhu ane mare. Saka Ishe Nyamaende akati ndipe assessment ndidzike kumunda kwacho kuona. Ndikati Changamire, ndakutanga ndakukudherera handishakwanisi kukupa ba nekuti nyaya maitonga mataurira maita ndaona kuti nyaya mune side raminaro. Saka side raminaro imimi hazvindiitiriba kuti ndikudhonzei kuti tiende futi kutsungo kwacho kuti mochuya kuona mugano. Ndine maelda andinawo panapa maadzinga padare, masara muchitonga inini ndega mwana. Wana baba wangu wese wakabva wazi ngawasumuke waende uku, bva wabviswa padare. Bva ndachisara ndiri kutongwa ndega ndine muroora wangu uyu. Bva ndatadza kugutsikana nayo. Pandakazoipendera ndakazoti daidzai wana elda wangu wauya ndipenderi banyaya iyi, maelda asipo. Kuya kwakaita ana baba bva wangoonawo, bva watsanangura matsananguriro wakaita, bva wangoti rasa nyaya. Kuwati ndipe transfer paper bva wandinyima. Dzimara ndauya kuno. Alright, okay. Uyu ndiani wako? Muroora. Muroora. Muroora zukuru. Mukadzi wemwana watete. Mukadzi wemwana watete. Mukadzi wemwana watete. Wemwana watete. Watete. Ari kugara panzvimbo yatete. Ehe, wakandouya ku yakapiwa ngehanzvadzi dzake. Ehe, ndizvo. ndizvo. Alright, ngatore miro. Ndamira pamberi pedera Mambo Mutasi. Ndamira pamberi pedare raMambo Mutasi. Zvese chande zvechokwadi. Zvindichataura ngezvechokwadi. Ndikanyepa charaswa nemhosva. Ndikanyepa ndicharasa ngemhosva. Mwari arimubatsira wangu. Mwari arimubatsira wangu. Pamusoro Changamire, pamusoro wadare, inini ndinofunga nzvimbo iri kutaurwa iyi ndakagarapo 1972. Ndagara ipo papo zviri kuzi nzvimbo yakakumbirwa nditetekana. Nzvimbo wakakumbira nzvimbo ndini nemurume wangu. Nzvimbo takakumbira sekuru, warume wedu wakakurira mwasekuru. Tabva munana sekuru takaogara, inini kumba kwangu ibocha. Ngekunga tiri kusenza kwetaigara kwacho nekunoendeswa chikafu zvaindiremera. Taita magumwe takati inini nemukadzi wamukoma wababa wacho, nemunin'ina wemukadzi wemunin'ina wemurume wangu, nemukadzi wemuzukuru, namai wavo mukadzi wababa munini, tiri 5 tiri kutakura chikafu changu kuendesa kumba kwangu. Ndakati wakomanei, dai ndiri nhangu ndiri kunzvimbo kunoko ndaidini, ndaizwa gore negore kundotakura chikafu kuenda kubva 1963 takutochembera ndiri kundodini, tiri kutakura chikafu asi kundogara paumba kuti tende kwetinorima kuno. Iye utaurwa mumaGloria, mbuya maGloria wacho zvikazi Muroora muruda pekugara here? Ndikati zvikazi aiwa mira sekuru wako akanga uri kuona here pakatemwa mugomo pagomo apo? Ndikati kazi ngepangu munda wakatopegwa asi ini handidini, handidi kogarapo ba, handisi kupadaba padondo ndega ndega. Ndeta ini ndikapaona ndinopada ini. Zvikazi aiwa wozoya sekuru adini awe. For sure ndakasvika weekend sekuru wakauya ndikaenda ndiri ndega 1 out. Zvikazi ndi sekuru, iwe uri wepi? Pamusoro murese eko kajanda family yesimika mwende pasi pekombe apa para zvitike papo tera yawo kajanda family yese. Zvikazi uye Muroora nguva yako tsvaga nzvimbo uri shirikadzi? Ndikati uye basi sekuru, kazi handitauri nemukadzi, dai ari murume wako waya panapa zvese zvainaka. For sure akazi kupera kwemwedzi sekuru wedu akauya akasvika akaenda murume wangu, kazi ndauya sekuru, kazi hanzvimbo iripo. Vakadaidza baba wavo aripo. Baba wacho wakati handikupi, handibvumiri kuti upe muzukuru nzvimbo, kuti wada enda daidza sabhuku auye pano. Sabhuku akanga auya panapa
ngekuti iwewe ndiwe mukuru. Uchazoti ndarara ndisipo uchazotorera waning'ina wako nzvimbo ngekuti unenge wakushandisa wakuru. Handibvumiri kuti upe muzukuru nzvimbo yendakakupa. Umwe naumwe une nzvimbo yake yendakamuti apa ndipo pako, iyo ndipo pako. Munda handidi uzozwa murunetsana. For sure takaenda kodaidza baba sekuru Sabhuku Muchakawanda Chikuku, ndiye wakauya nemukororo wake waizitofa wakashaika wese. Wakauya zvikazi ndauya mukoma, ndazwa kuti muri kundida. Zvikazi ndiri kuti ndikuziise, taura nemukororo wako uyu asati apa nzvimbo, ngekuti mangwana akazopa vanhu nzvimbo wanun'una wazoya unenge autizve ngepangu ndinoda pekugara inini. Inini handina pamwe pendiri pamunhu munda, pendatompa ndipopo. Ndine wakororo wangu 6. Iye ndiye mukuru wakupa zveiwana. Kazi inini baba pesa handichapadi, bauya ipa henyu vanhu. For sure takaenda naSabhuku Muchakawanda namukororo wacho tofa, tikafamba nababa nambuya. Warinyepa tete wacho wanga tori kwaRusape, panga pasina, wanga kwaRusape kumukunda wake. Tikafamba tikagara, tikapangidzwa unoenda wakadai. Asi wakandipangidza uyu mugana uri kuona here Murora side iri redzasi ngera Tonderai, kutaura baba wavo ndiye unogara apa, usazodarike miti kuenda kudai. Tikati alright, iri side uri kuona here ngera Kenneth iri, usazotemeba munoguma mubani umuriona bani iri ngemusoro maromo umusazooneba ukunzo kusapinda ngekwa Kenneth. Side rekumusoro uri kuona apa, apa ngepashupika yapa, usazodini shupeka wacho atoripo. Zvese zvikanaka. Tikagara tikavakirwa musha wangu ndikagara. Tainga tindoti chero pekutema huni tatisingambobvunzwi ngoti tatindori nana sekuru kugara kwetakaita. Wakazoti baba wacho auya kuma80 azouya, ndo pakatanga nyongori. Tide kuti mwana ade upinda musango warumbirirwa, kuda kuti muti go warumbirirwa. Mukororo wangu akati mai hazvinetsi sezvo migana yedu tiinayo, tanga mine miti yakadai. Baba wacho ndiye akatotema miti yemugana achitengesera vanhu kuipa huni dzenipa. Tagara mbuya takamudaidza zvembuya we taakuda kuoneni kuita zvinonai zviro zviri kutinetsa, muri kundoona tunetsana nasekuru. Zvikazi mbuya hazvinetsiba, muri kuda kudini? Tikati taakuda kuti tiise hedu waya kana kuisa wanini. Tikati mbuya uyai. Takafamba nambuya haazi kumbotinetsa, tichicherera matreated poor ari kutaurwa. Tichicherera, mwana wangu aicherera aibva adzinika aibva apedza. Zvikazi ngemwana aiyo matreated poor aya anozobviswa, ngapaiswe drain 1999. Cherai drain, wabadaidza uning'ina wake wachera drain vazvapedza. Vazopedza akazi aiyo mandakasa matreated poor iwe munini kwako ine ng'ombe dzaibva kuRwenzi dzaenda kudhibha dzadzikachadhibhi dzaane dhibhi radzo kumba kwadzo. Zvikazi zvowaita takaisa dzasi kuroad, bvisai kuroad misepi kumusoro 1999 wacho. For sure waya yakadi yakaiswa. Petakazoisa waya nasekuru takazobva tagara zvakanaka, tikagara 2017 yakamuka zvehondo yaya wakomanawo. Yandakachengeta miti pamigani yedu nasekuru iwowa neyadhi yawo. Tatakaisa pakasara karaini kedondo kamuzhanje yakanga yandosara. Mizhanje yanga yaibereka mazhanje zvekuti wana waindosvika wachinonga wachidini, tindofara newana iwawo newangu ndopawaitambi. Asi takazochama 2017 murume wangu ari kutorwara serious, wakabata matemu. Kosvika kwakutema chini mizhanje, asi murume akati mukororo wako uri kutsureni, urutsure enda wamurambidza. Takasvika ndio ana sekuru wakati iye nemunun'una wake demo nemuzukuru wacho demo nemuzukuru matemo, baba wacho akamira. Takasvika wana sekuru muri kudini ko ungabva matema kana mega muri kuonawo miti nemazhanje akadai ari kuzhawana muna sekutema. Mazhanje akutokora maitirei kuda? Akati ngepedu teta ine miti yasara, miti yangu handisi kuda nayo. Iyo wakandorwa chibhakera banda rohwa nzee yangu ikazvimba ikarira. Sekuru murundurera miti yangu ere? Akati hani miti yako ningisa pane miti yanga yakati iri treated boy, apa pane miti yakati uyu muti miti yacho yanga ine mazhanje. Mukororo wangu wakasvika zvikazi mama chinyi ndotaura. Kazoona sekuru murumbude katuda miti yedu kazi mungada miti iri pawaya. Kazoona treated poor iri zvinotaura ndo mugano wako wanga wakaguma. Iyi miti iri kunze kwe treated poor ngedu. Mukororo wangu akati aiwa mai siyai wadini watema. Wana sekuru kana matema chibva matema vamatakura nemashizha acho handidi kuaona pano. Wakabva watema nemashizha aya nemazhanje zvikatsvairwa zvikaiswa kuyadhi kwavo.
tibva tandogara. Akati inorutotamba hako zvoruita zvezvo. Ukaona ndagara izvozvi izvi ziya kuti ndinda second kupinda pausabhuku. Ukaona ndagara sabhuku rubhatama apa. Ndakati zvakanaka chirando. Tozoona zvadini zvaitika. Kubva ipopo takagara, togara kubva 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Ndototi mwana wangu inokufamba kwako ndinetsa. Dai mandigadzirawo kandima kadiki kuti ndiono pekudirira ndichitsvaga muriwo kwemunonga muri kure kwemakarima muriwo nyukure ndiri ndega panapa handina unonditsvagira muriwo bandasara newana. Zvikazi horai zvakanaka. Kororo wangu akabva atsvaga munhu aibva atema wakatema zvinonga kubva panapa kuenda pamamotikari. Kazi pakwana zvemhaiyo ngoti miti iyi tiri kuda kuchengetedza. Munaziya tikatema pese tinonetsana naana sekuru. Ngati pano kwana ndambopapedza here kuchiwa takagara. Ndizotozwa muna Machi ndadaidzwa zvarutano muroora huyai pano. Ndaenda kusvika ndogara ndizozwa ziyai wabva atora mukoma wake nemukorore wababa munini wabva wagara. Kandi ndamudaidza pemuri kunini pemakatema kwandi nzvimbo yenyu. Kuti handi yangu kutanga rini? Zvikazi zvepangu. Tikati kutanga rini? Zvikazi zvekuti makapuhwa wakamupa wacho yoyo ndichikuku kana inini ndine simba rekutora ipopa. Ndakati asekuru apa apaitiba ngekuti ndakasiwa mazoda unditonga nhasi ndachirikadzi kubva kwese warume wese varipo wana baba wenyu varipo nyakundipa aripo makadini kuzombozvienzanisa ndatienzanisa kuti zvaimurwadza. Aka ndozvendatokutauri. Ndikati apaiti. Ndakazoti tagara ndizozwa wabva adaidza makurukota ake wadare wake auya for sure. Wakauya wakagara tikaenzanisana. Asi ndati wakazobvunza mune pemunoziya ere pemakapiwa mugano imimi kuti muziye kuti muroora wenyu mugano wake for sure wachinja pange pedu papari apa. Bvunza baba wacho akati haungandibvunzi izvozvo vangu kuti inini ndandiri kubasa. Ndikati inini hapana pendakambochinja ngekuti waya 1999 zvakaiswa ngemurume ini handina chendinobata kana mwana wangu kukura hapana pawakambochinja waya. Nhasi ndiri kuzi ndachinja waya pakudini. Gurukota wacho akati haona nyaya yenyu yakaoma ini handichaigoni kuti metakagara tiri kuningisa nemiti yatonyura kunyura nguva onini madimbu arutaurwa. Dai ndiri munhu une onini wakatoti pamberi pashi imwe waya yacho ndini ndakaigura. Maiyo kutaura kwenyu kuri kureba. Saka ndiri kutaura kuti inini handina chendinomboziya ndakasiwa ndiri chirikadzi. Hapana pendakambobata muti kana kubata waya kana kudini. Nditoshama kuzwa. Alright maiyo. Zvomuri kutaura izvi kuti ndakapiwa apa wana wangu waizodare waitema pekuita garden. Zviri kutaura kuti papa ina sabhuku here. Ayo isiri muwaya muwaya. Ndiri kuti papa ina sabhuku here. Sabhuku wekudini? Wekudini? Sabhuku here kuya koti pangidzazve here pacha. Aiwa isusu hatizi kumbodaidza sabhuku ngekuti zvetakasakadaidza sabhuku ndandakandogarisika ndiri ndiri muwaya mangu. Mira izvo maiyo. Handiti mama unetsana. Imi makaripota here kuna sabhuku. Kunetsana nani? Nawa here? Petakanetsana here? Makaenda here kwasabhuku. Inini koti ndatorerwa munda here? Inini ndakati sekuru ndiri muwaya mangu. Iyo akati inini ndiri muwaya inini ndinotora chisimba. Ndakati ahora tichaona kuti zviruda kudini. For sure iye ndiye akatotanga kodini kodaidza wadare wake. Paakadaidza wadare wake arindodaidza wadare tatadza kuirirana. Indiri wakomana tsvagai mari tidini tiende kwashe. Iyo akabva titangira kwashe. Tikaenda kwashe for sure. Ishe tikamutaurirawo kana mukabvunza wani nani kana wanun'una wake. Ishe wakati muwaya memunhu nguva yese 1999 maimbodarika ngepi. Zvikazi taizviona hedu tatoti zvichaita. Zvikazi wana baba wenyu imimi zvawakagara wachiona wazukuru warimo wazukuru wanga wari wangani wazukuru wanga wari 4 wese wapera kufa. Uyu ndiye wakazogumisira wangu murume. Saka ishe wakagumisira pekuti ishe wakangati kuti muruda kuti tiopedze nyaya chibvisai makumbo angu tiende kodini kopedza nyaya tiri pamunda. Iyo akati handichadi kuti ishe mudzike kuona panzvimbo. Awa ndiwo wakaramba. Ndiwo wakaramba. Right. Chandongozwa mbuya
Chada kuzwa tsanangurei mataura kuti mimi hamuna kubvisa waya 1 ndizvo mapo hamuna kubvisa atina zvese zvamuri kuita muri mufenzi mani mangu nenyu fenzi makaisa rini 1999 right. Chandada uchibvunza manje mumhuri yenyu mimi wana sekuru umwari bana vandiani na ndemhuri yese yaudhana baba waripo ko tengi ndazwa kuti ndo razomutsa chazomutsa inyaya yetengi nemabhanana paiswa tengi po hapazodyarwa mabhanana ndo pava pasumuka ndo pava pasumuka nyaya chasumudza nyaya itengi nemabhanana chandoda kunzwa ndechekuti tengi nemabhanana zviri mufenzi here kana kuti zviri kunze kwefenzi ndo pandoda kuzeva mbuya tengi romaisirwa ngewapwere riri mufenzi here kana kuti riri kunze kwefenzi hariziswa rakaiswa ngemurume riri mufenzi zvese zvendiri kuita zviri muwaya zviri mufenzi riri mufenzi saka awana sekuru wari kuuya nhasi wachiti makabuda pamugano sei iyo tengi nemabhanana zviri mufenzi fenzi yagara iripo apeno ndo zviri kundishamisa ndazwa chigarai pasi bam pari kutaurwa panapa ndimbuya kuti imwe miti iyo makaenda kucheka imwe waya ndii makacheka imwe miti iyo makacheka imwe waya yacho waya yakatonyura mumiti kuratidza kuti waya yaane nguva yaiswa because kana waya ichinyura mumuti it means kuti waya iri kukura nemuti muti uri kukura newaya ndosaka waya ichizonyura andizvo saka chiripo ndechekuti 1 ndondiziwe kuti mimi pekutanga waya makacheka here inini ife ndana kucheka waya right pakati patona hamuna kucheka waya fine mugano utawana mbuya wakuzaona kumbochinja wakachinja here mugano wakachinjwa mugano wakachinja because mbuya wakawa wari kuti hawana kubvira wambodarika pagara paine fenzi mugano pamusoro edare pamusoro eshangamiro mugano wekuti wazukuru kuma-70s wari kuya kopiwa mekugara pamusoro mugano wakachinjwa hausi kundipindura uri unzenga izwa iwewe hautauri nenyaya yemugano wakaiswa ndibaba wako iwewe chaunokwanisa kuita chete uri witness yemugano wakaiswa nababa wako uchiona iwe haucreate mugano wako munyowani uchibvisa mugano wakanga wasiya uri chii uripo tinozviziva kuti mhuri dziri kudii dziri kukura and demand for land iri kuita sei futi iri kukura nguva yakapihwa muzukuru uyu pekugara nana baba wenyu land yanga ichiripo ende waipa nenyaya yekuti wangoenetarisire kuti hawazobvi kumbare kwawagara ndobva zvazoswinya kumbare ndobva wadzoka kumusha wadzoka kumusha wakuchiona nidhi yeland imimi machikurawo imimi mazoona kuti muzukuru lendi yakapiwa yeye yakakura kudarika yemasara nayo saka toita sei ngatishandisei kuti muzukuru dzoka kumusha kwako siya lendi yani yedu handisi kutaura ndo zvakaitika asi ndoda kukuonesa kuti ipfungwa dzakawanda dzevanhu vakawanda ndo zvavanoita muzukuru haadiwi musha muzukuru haadiwi musha nekuti 1 anotora vakadzi wana sekuru ndo chekutanga chekupedzisira muzukuru anopedzisira atotora dzinza rarake ndo saka vanhu vasingadi kuti muzukuru ashandise senemu yekwanani kwana sekuru havadi vanhu vakawanda muzukuru seenzesa senemu yekwababa wani wako ende muzukuru kana wati kure kure ende akumbi kwakwani kwako andizvo apa ndafana kuti muzukuru atotaura kumusha kwedu tinokuziva kumusha kwedu ibocha aya muroora wataura kuti kumusha kwake unokuziva kubocha handizvo here ndo kumusha kwenyuka ndo kumba kwenyu ndo kumusha kwenyuka right nyaya yacho inobva yanetsa
ukati kumusha kwenyu munokuziva nyaya yacho inobva yanetsa. Tochibvunza kuti sei musikadi kuenda kumusha kwenyu kana muchikuziva? Sei muri kuramba muri kutenderera panzvimbo iri kunetsai kwenyu kwakanaka muinako? Inini ndiri muroorwa. Ndatoona madhuze second generation kubva pakapiwa kune munhu akatanga kupiwa chii munda. Ndizoka Ndini ndakatanga. mbuya wenyu. Aiwa, mbuya wakatozoteera isusu. Wakasvika tatama kubva kwaRusaka. Ndopamusiri kuwirira, ndopada kuti kubatsire kuti hamusi kuwirira. Ndopetakadinetsa naipo papo nzvimbo ngeyambuya. Ndati pakati penyu muri 2 padori kunyepa. Pana nyepi pakati penyu muri 2. Munozwa zvandutaura? Ndinozvizwa. Uyu wataura kuti akawitnessa wana baba wake wachipa hanzvadzi yawo pekuita sei? Pekugara. Mira izvi mbuya. Ndati ndosaka ndati pakati penyu pana ari kudii? Uyu wati akawitnessa wana baba wake wachipa hanzvadzi yawo pekugara. Handizvo? Imi mukasumuka mukati handizvo. Tete haana kumbopiwa pekugara. Akapiwa pekugara ndini ndakakumbira. Ndobva ndaya kovhunza. Saka tete paigara mumusha waroora wasati wauya aigara pastendi yaani. Aigarepi? Mbuya ndoda mhinduro kwamuri. Aigara pamba kwaMakuwaza. Mbuya wedu tayaika wakaroorwa. Sumukai mbuya, sumukai. Imi hasi tete wenyu bani. Alright. Tashaisha ndotedza chimwe. Ndiamwene wani? Wewe yangu. Ndivamwene wenyu. Handizvo? Ndizvo chaizvo. Amwene ndiwo tete awa. Unde. Handizvo? Imi makazoroorwa. Ndizvo? Makazoroorwa mumusha umu maamwene wenyu. Ndo pane mubvunzo ipapo. Kuti imimi zvomati ndimi makakumbira leni. Amwene wenyu pamakaroorwa amwene wenyu aigarepi? Tati musha wakanga azi kugara asi wanga asi pamusha pana sekuru. Aigare. Anga ari kumba kwa ruma wake kwaMakuwaza. KwaMakuwaza. Saka imi Mangarura. Ko imi sei makazobva sei kwaMakuwaza kumusha kwamwene muchiuya pana tisipana sekuru. Pana sekuru. Isusu takati totsvaka nzvimbo yakanaka pekugara. Saka kwaMakuwaza nzvimbo yenyu iriyo. KwaMakuwaza. Nzvimbo yedu isusu iripo asi minda yedu ndiyo yanga indoriko. Mapedza mbuya. Amukana nduda. Because nyaya yenyu chaipairi ndosaka ndoti pakati penyu pana ari kudii? Ari kunyepa asi kutaura chokwadi. Asi chokwadi chinodii? Chinobuda. Handizvo? Because imimi manditaurira kahistory kenyu kwamamutaura kuti ndaita kutakura ndichisenza ndichinotakura chikafu ndichibva uku ndichienda nacho chikafu ndichitakura kubva ndazoti ndiri kufirei nenyaya yekuramba ndiri kutakura ndadii ndagarira pano kubva makumbira wana sekuru. Sekuru akati handidi muzukuru mumusha. Handizvo here? Sekuru akati handidi vazukuru pai. Handikupi nzvimbo pasina murume wako. Handiyo statement yemataura. Mati yekutanga sekuru akati handidi vazukuru pai musha wanozonetsa mangwana wakutorera wana wedu pekudini pekugara. Aya mukoma wacho. Zvakataurwa here? Ndio sekuru zvodu. Mukoma wacho ndiye akazi ndisekuru. Ndiye sekuru watotaura. Iyoyo kuti wapa munhu pekugara. Inini pako pano. Mbuya. Ngati pane uri kunyepa pakati penyu muri 2. Ndiyo ndiri kutsvaga kuti uri kunyepa ndiani. Handina ndiri kuwedzera. Handina ndiri kubvisa. Ndiri ngokuedza kutaurira zvamuri kutaura. Ndokukubvunzai zvamurudini. Zvamataura nemuromo wenyu isu takanyarara. Hapana munhu angambokudisturbai. Ndo zvatava kukubvunzai. Kuti sekuru mati sekuru baba mukuru wacho akataura kuti handikupi pekugara pasina sabhuku nekuti vazukuru munonetsa mangwana munopesera makutorera vana vedu pekudini pekugara. Ndimi mataura nechii? Nemuromo wenyu handini ndataura ndimi. Wamwe wake wakanga zvinozovatorera. Mirai. Wamwe wake ka wamaizi munozovatorera. Ndobva ndabvunza mbuya kuti
anga amboonei pamuri chakavhati panoda panoda witness. Chii changa amboona pamuri kuti panoda witness? Anga aonei? Wakanga iwe uri kuti handichadzoki kuno ndakugara kubasa. Apa panoda witness yekuti uponozouya nokuti ndiri kwakati iye baba uri mudzasi mangu. Munun'una wake side. Ini ndiri pakati. Imi pakati. Zvikazi paunozouya iwewe unenge wada kutora nzvimbo dzewaning'ina wako. Saka pakapaina sabhuku unozowitnesa kuti iwewe wakapa munhu. Nhasi uno sabhuku wacho witness iripo here. Sabhuku wedu wakafa. Saka witness ndiani? Witness. Nofunga baba wacho uyu, baba wake uyu. Wakauya ndakugara apa. Baba wacho uchipo here. Baba wacho sekuru mukuru ka. Baba uyu. Uripo. Uripi? Uri pari. Kana ari panopo uyai baba, sekuru mukuru uyai apa. Sekuru mukuru uyai apa. Eva sona endi. Ndamira pamberi kudara mambo mtasa. Ndamira pamberi kudara yaishika. Mambo mtasa. Mambo edu mtasa. Ndichatara ndezvechokwadi. Ndichatara ndezvechokwadi. Ndikanyepa ncharaswa nemhosva. Ndikanyepa ncharaswa nemhosva. Right, sekuru. Tikisai. Makachena sekuru, makachena. Right, sekuru. Uyo muzukuru wenyu. Uyu. Murora. Right. Amwene wake ndio hanzadzi yenyu. Ndio tete, hanzadzi ya baba wangu. Ndio hanzadzi ya baba wenyu. Right. Ndivati mungonditaurirawo zvamunoziva imimi. Ndinoda kuti ndizivewo mutibatsire imimi. Kuti pane dambudziko marizwazvo remugano. Munozivewo nekuti pakapiwa muzukuru mugano paakapiwa. Munowo here chamunoziva? Paakapiwa nani? Paakapiwa ndi sekuru. Ndi baba wangu. Handizomuta. Inini ndanga ndiri kubasa. Ndaishanda kwaane Rusape uko. Nansi padhuze. Ende kumba ndaiuya nenguwa. Ava wari kunyepa. Ichokwadi chaicho. Wari kunyepa kuti hanzi takapuwa ava wakateera tete. Hanzadzi ya baba wangu. Ndio wemusha mwedu. Uyu haasi chinyi? Murora. Saka isu hatitongwi nemurora. Tete akafa. Achibva asiya varora varipo. Wanga wakugara ipo. Alright, mina ndibvunze sekuru, ndipo ndiri kuda sekuru zvapo. Mauya zvakanaka sekuru. Ndipo ndiri kuda chaipo. Tete wakafira kwaMakwaza here kana wakafira mumusha? Tete. Akafa wapuwa nzvimbo munzvimbo mwedu. Mama kupa pamusha penyu apa? Mwadheretu. Anga abva kwaMakwaza. Baba wangu ndidheretu. Ndidireto. Akakumbira ni kutakura magwere zvitaurwa apa izvi. Tinozvizwa hedu. Asi akati ndiri kuremewa ndetete anga akura. Yes. Kuti vachakwidze gomo kuenda kwaMakwaza. Kune raini rawo awo. kwaMakwaza. Saka itete zvaakumuremera ino baba kwauchisirizwa. Ino ndodini muti nzvimbo inozorevanza ndipewo kamunda kadiki. Munda ndinawo. Asi ndoda kuisa wacho magwere kwangu padhuze. Ndipo akapuwa nzvimbo tete maiwe awa. Tete vedu. Kwauchipuwa nzvimbo. Ava manjibva vatotama kubva kumba kwawo kwaMakwaza. Wamwe wavo mhuri yavo yese iri kwaMakwaza iriyo. Vakabva ava kwachibva vauya manje nevana vavo. Vari vatatu. Kune misha mitatu itoripo. Vabva vauya kogara apa. Right, ndipo takapuwa ndisekuru taura baba wangu. Ndandiri basa. Right, ndazouya ndikati baba kochinyi. Vanhu vapera ndandanda wabve. Zvikanzi vanhu vabva nditete. Ngati tete. Hanzi ndiane warora awa. Zvikanzi ndikati zvadidi. Kuti wauye kuno
kwao kwadi zikandi baba tete ndi andishipa kuti ndiufamba makumbo ao ndikwadza sake ndawapa ina anazozoti waroro achaenda toona apa waroro autoteera tete akuwakapo sekuru nyaya yangu chaipa iri muzawatiri pano nyaya yangu iri pekuti muroora uri kuramba kuti Direto handi akapa chi handi akapa tete hanzvadzi yake pekugara ba muroora ururi ngepangu ndini ndakapiwa muroora anga tete wenyu makafira kwamakwaza mambo tichitaura kuti ishuwa handizoba pashuwa chaipo handizo saka nyepi ndiani uri nyepa ndiani tete akazofa akafa ari mwedu wakafira apa kapa mwedu apa zviapa madireto baba unganda kunyora pabhuku anonzi direto ndiye baba sekuru pese kuti ambogare yawo pese kuti ambogare ukase gare yapo sekuru gare yapo right muroora sumukatiso uyo wataura mukororo waDireto inini mukororo waDireto wataura petakapiwa nzvimbo ndi mukoma wacho inini kuti ndizoziye sekuru avo ndakaziya mu1980 ndope ndakavaziya kuti wazouya kuya kumushauri chimbomirai pandinoti ndibvunze chete pandataura kuti pana nyepi pakati penyu pane ari kunyepa asi kutaura chokwadi handizo ini ndati ndotaura chi ndoda munhu anotaura chi chokwadi handizo pane kuti pedzera nguva chokwadi ruchidii ndiruchiziva handizo mataura emi mukati mbuya hanzvadzi yaDireto yakafira kwamakwaza ndizvo asi uyu mwana waDireto urutoti tete wakafira umusha musha mawo mana Direto tati nini tete akanga apuwa nzvimbo ndi baba wangu saka ikufai kwakaita hana kufira kumusoro kwakafira panzvimbo pake panga apuwa maDireto aiwa mubvunzo wangu uri pauti tete handiti kana mai kana uyu tete uyu akafira kwamakwaza handizo ndizoka imi makazouya sei apa pana Direto aiwa ndakapimirai muzwe ndoda kutaura chokwadi ndakapiwa nzvimbo mirai tete wakazoteera wakorore wake tete ari kumurume wake kumusha kwake kwamakwaza kokusiya kumusha wake kwamakwaza kokuteera wakorore wake kwaDireto imi makapinda sei isusu takakumbira kuna nasikuru pekutopuwa nzvimbo yanga nzvimbo yayo ihombe nanhasi kana iripo ihombe hatizi kumbota zvekupamba ndakakumbira sekuru wetiri kutaura uyu handisombo ndirupika kana dai ndichinyepa mwari ngaandiurayi tinokubatsirai kuti zvinhu zvikunakirei kuti munakirwe mutapirirwe nekuseisa mvura yamakaisirwa matengi nefenzi zvikunakirei kushandisa handizo zvinokwanisa kunga zviripo asi zvotadza kukunakidzai handizo mvura iripo fenzi iripo dzimba dziripo asi mava matadza kunakirwa neupenyu muri kugara ipapo nechinhu chiri vheri simbo handizo chinhu chiri vheri simbo chinotadza kuti zvese munazvo asi mutadza kunakirwa neupenyu pandiri kudai nini pandiri kuti hapasi kubuda hamusitaura chokwadi awa ndiwo waridzi wemusha munonzwawo wari kugara mumusha mani mawo handizo imimi mouya mumusha mawo maabuda kuwataurira history iyo yawari kuramba imi makakurirepi imi kuti kuzouye maDireto makakurirepi isusu toti warume wedu wakakurira maDireto vaibva vazotoenda warume wanokurira maDireto seiko iyo mbuya ari kwamakwaza wakazotama nemhuri yavo kubva imomo mbuya izwai mbuya makura stereki toda kuti mubatsirai asi chinokubatsirai mbuya ichi ichokwadi muri kutaura nenyaya yekuti chaikunetsai magwere kutakura magwere kubva uku
kukwira gomo kuenda kwaMakwaza ndo zvakazokonzera kuti mukumbire nzvimbo yekugara pasi uku, nenyaya yekuti maamusadi kutakura chii, maigara uko, maigara kwaMakwaza ndoko maiti mukataka kwaya kwana sekuru mukarima chikafu kwana sekuru, maizotakura chikafu kubva uku muchienda nacho kwani kwaMakwaza, handizvo? Asi zvakuremera ndipo makazokumbirako, handizvo? Makumbira uku kwekugara movha mapiwa, handizvo? Nyaya yedu iri pekuti akakumbira ndiani? Imi maizokumbira, hamuzi muzukuru wekwadhireto bai, hamuzi mwana wekwadhireto, murume wangu ndiye akakumbira. Saka muri kutanga kukwero tsoro wakatanga tsoro ndini mazwa mautonga mushe. Aiwa ndakare wakatanga tsoro yekukumbira kuti murume wangu tibve ikoyo ndini. Aiwa pamaita kura chibage nana mbuya. Pamaita kura chibage maita kurirani chibage chachiri chenyu here kana chachiri chamwene? Ngechangu. Chachiri chenyu. Saka amwene anga sikarimi? Amwene anga irimi. Airimirepi? Waitisa indo zvitakuru. Ndati amwene tairimirepi? Tine madhingiko yokwatakapiwa mandedo kumadhingiko tairimira pamwepo kana kwadhireto tairi mubhuku rachikuku ndivyo zvavo anga asati tagarapo bapaturawo mbuya ndati mbuya Makwaza wairimirepi? Tairimira mubhuku machikuku imomo. Kupi kwadhireto? Aiwa tatisi munzvimbo yavo mairimira kwani? yanga iri minda yanhowe kwaMakwaza yanga iriko. Saka nanhasi minda iriko, tiripo petinogara pacho madhingi acho iri. Saka makazokumbirire kwadhireto imine madhireto petakakumbira peugara madhingi iwoya tiri murizwa ndikuti taitakura iyo ane nzvimbo dzapaminda pavo takakumbira pekugara kuti tiime titakure zviro tichiisa padhuze kwakuruda padhuze. Mbuya munuzwa? Ndinozwa. Mune madhunduru kwaChikumbu, kwachikunguru, kwachikuku, handiti? Mune madhunduru amunorima ikoko enyu anoti chii? Isu imimi, handitika? Muine madhunduru enyu kwamunorima ikoko, maiwira muchirima apa muchitora chikafu motakura magwere moenda nawo kwaMakwaza kumusha kwani? Kwenyu. Yokona kwa rumeba kwenyu ndo kwenyu kumusha kwenyu, handizvo? Bva zvakunetsai zvokukwira uko, handitika? Mwa mafunga kuti munoda kugara kunoko pepo sekuti muzokumbire wana dhireto pekugara imi muine madhunduru enyu anoti imimi yange iri yei pekugara ndatada pekutogara tichitakura zvinhu zvedu tichigara padhuze. Kokumunda kwenyu maita zogara munda kwenyu? Aiwa mumatoro, handi munda ba, mumatoro takazobviswa pakamusoro paitarimo takapiwa pekugara ndiwana sekuru kumatoro. Matoro munoaziva madoro mbuya chamakunetsana nasekuru ako ndokakuzatongeka ika kako kekuti ndini ndakapiwa imi musiriba. Kana makapiwa makapiwa nzvimbo ndiwana sekuru Chikungu pamusana pemurume akakuroora yanditi. Saka imimi conflict inozobuda pakuti imimi hamuchatongekiba mumusha. Ina ndingotaura nawo chipo takagara maboundary zvayo ndine dare rere ndakambotomba kuti watadzirana nanaterera wakakupai ndo wanoziva pamunogumira. Imimi mani makaita zvekupiwa akakupai ndianozoti munoguma apa. Ngoti ndirutaura ndakapiwa ndimukoma. Ndiani? Ndimukoma wacho. Saka muningina wacho hasina basa ba. Aiwa ngoti wakuti iwe ibva apa ngoti kadhundu racho ndo retinotema huni ndo petinoona pekugara pekuwakira zviro. Saka muda kuti munhu akafa adrese muningina wacho tine pana. Handiwana chikukwera. Ndiwana chikuku wacho saka wana sekuru makadini kusotaura kare muzukuru wenyu achipo kuti vemagara apaitiba ndo pendakavabvunza vadzungu. Nhasi ndashirikadzi mako yakonetsa inini paushirikadzi hwangu makadinotaura nemuzukuru wenyu. Kune shirikadzi matsotsi, kune shirikadzi mahure, kune shirikadzi wanhu kwawo wokuti kubva kwafa murume haana vazomboziya futi murume. Asi kune dzimwe shirikadzi dzekuti murume achifa nhasi nekuchikwa kutorana neumwe murume dziriko shirikadzi. Kune shirikadzi nunzva tunzva, murunzwa? Kune dzimwe shirikadzi dzisingaemurikiba, murunzwa? Saka musaite one of those.
itai shirikadzi inotongeka inoteerera miraikani nyararai munuzwa mbuya pari kubuda kunyepa kwenyuka murunzwa ndore pari kubuda kunyepa kwenyu ngekuti nyaya dzenyu hadzisi kubatana murunzwa pari kubuda muruna nyaya dzenyu hadzisi kudii hadzisi kubatana murunzwa pekutanga awana sekuru vari kuti takapa mwana wedu murunzwa takapa mwana wedu pekugara imi muri kuzviramba izwai muruzwa mbuya mbuya kwachikunguruka kwachikuku muri mutorwa wenumber 3 muruzwa imi kwachikuku muri mutorwa number 3 hamutori pamutorwa number 1 ba mutori mutorwa number 3 because mutorwa wekutanga number 1 murume watete muruzwa murume watete Makwaza ndiye mutorwa number 1 mumusha mashikunguru. Mwana wa Makwaza mukomana Arora imimi ndiye mutorwa number 2. Mutorwa number 3 azodhonzwawo ngemwana wani. Hamusitori pa number 3 muri pa number 4. Because mwana wa uyu mwana wa muzukuru wa Makwaza ndiye anda pa number 3. Ndiye anda pa number 3. Imi muri number 4. Asi kumusha kwenyu muri number 1. Muri bazwisa. Saka imimi mukatanga kuya koti wana sekuru nevazukuru vari kuirirana vari kuita nyaya dzavo. Imimi moya kopinda pakati pacho. Nanzi munhu ndandifungira kuti anofanira kunge ari apa. Hasi mimba. Munozandwa? Paifanira kumira tete kana murume wenyu kana murume wenyu pasina panomira mwana wenyu mukomana. Mukomana wangu uri panaso akazosvika tagara. Imi muri webocha. Ndati muri webocha imimi. Hamuchoka Makwaza. Kwani nyaya dzevachikuku. Aiwa samani muri ipi mukomana. Mwana wenyu wacho uri mukomana. Muri ani kwachikuku. Ngawe wewe kuno mukomana. Imi mbeya chimbogara pasi. Chimbogara pasi. Imi munotaira nyaya dzebocha. ndio akanisaidia leo akasubisa. Uya imi muri. Izwaiba uri muzukuru handiti. Nyaya dziri apa dziri very simple. Handiti. Iwe unofanira kukwirana na sekuru wako. Ndizvo. Mogarisana zvakanaka nani? Nana sekuru. Ndazwa mai yenyu ari kutaura autoti pamakatogara makagara pakati pana sekuru. Handiti. But mukaitwa chakanaka. Mukaramba kuti chakaitwa chakadii chakanaka it becomes a problem. Handizvo. Because pamakagara handi musha wenyu. Musha womwe munhu akakudimburira. Tireza ndipapo. Pamakagara mune kwenyu kwa Makwaza. Ndizvoka? Kwenyu kwa Makwaza. Ndo vamakumbira. Baba wenyu mimi ndiye akakumbira kuyako ogara nana sekuru. Handizvo. Wana sekuru wobva akupai pekudii? Pekugara. Handizvo. Chamunofanira kuziyana ndicho kuti agreement yakaitwa it was not between you nana sekuru. It was between your father nana sekuru. Saka zvatisingazivi pa agreement yakaitwa ngatitaure atidii? Hatizivi. Noti kuti tinyepere kuziva. Isu tisingaiti sei? Tisingazivi. Izvo ndo zvinokonzera problems. Uruzwa nyaya ndizotaura. Mai wenyu muri kumuitira zvakanaka. Mamuisira matengi, maita chii, maita mamufenzera madii. Andika muri kumuitira chakanaka kuti agare zvakadii? Zvakanaka. Asi attitude yake inokwanisa kuti asagare zvakadii? Zvakanaka. Because pamakagara chai pakati pamakagara. Iyo zvizi, iwe ndikakubvunzawo pamwe watozviziva. Mai wenyu ari kuti ndini ndakakumbira nzvimbo kugara. Asi wana sekuru kuti aiwa hatinomubvira tapa iwe takapani. Hanzvadzi yedu ndiyo takaunzi ndiyo takapa. Asi mai wenyu kuti hasi hanzvadzi. Saka tobva tachishaya manje kuti mai wenyu anganyanya kuwirana zvakadini nana sekuru. Zvokusvika pekuti muroora anopiwa pekugara hanzvadzi yako chaiyo. Inini hanzvadzi yangu inini. Ndoinyima pekugara hanzvadzi yangu inini. Ndoenda kuti mwana wacho mukadzi wacho
wouya toti pakati pedu chaugara apa to make it makes sense kuti wana wanyamunhu wakangogara wari wangani wari watatu kuti hanzvadzi yavo pai pakati zvinomeka sense noti kuti mukoma uku muroora pakati mutorwa ari pakati iwe ndirinorwadza kutaura kuti uri mutorwa asi uri mutorwa ndochokwadi haupo pamudzinza wamwe you are not part of this family ndo panobva wedzere kuti chi mutorwa wakatorwa kubva kwawakabva uri mutorwa kuti wakatorwa kubva kwawakabva hausiwepo tongi ende mutorwa unokwanisa kudzoka kwawakadini kwawakatorwa zviri simbo zvakafana nemukadzi anosvika pa 98 years 100 years ari pamba achingozi nemurume ukaita zvokutamba unodzoka kumba kwani 98 years munhu achembera asi unongozi nemurume chamba ukada kundiresaka unodzoka saka tiche sei ngatipanzwisise chiri kudiwa apa garai namai zvakanaka pasi apa mend your relations nanani nanasekuru endai mogare pasi nanasekuru mopana migano chaiyo yamuri kuirana nani nanasekuru mugare zvakadii because ava vanasekuru tinokwanisa kuzotanga kuzorwadza manje inyaya yekuti imimi mune nhasi niwo mukatofunga ka munokwanisa kungomuka nhasi uno makatopfeka mabhegi enyu maenda kwamakwaza enda nokurambidzai hapana because nzvimbo yenyu kwamakwaza irichi iriko mukasvikako nhasi kunozi wana wani muri wana wani kwamakwaza wani kwamakwaza muri ani mwana baba wenyu ndiani David Makwaza nditi nhasi hama dziriko dzikatosvika uko kutozi wana waDevi wadzoka wana waDevi wadini wadzoka angarumborima minda yaDevi zvakwana ho anga kuda kutora zvidhina wakatora zvidhina padongo raDevi dzosa zvidhina because ndiko kwani uko apa tendai Mwari nanasekuru kuti vari kukuchengetai wakakuchengetai chigarisanai zvakanaka nani nanasekuru ishu yemugano haisiri ishu inofanira kunge ichimbosvika kuno especially muchitogara muri pakati zviri ngoda kuwirirana nanasekuru utotaurira nanasekuru zviri friendly musasumudzirane zvibhakira nanasekuru ba musakane ukwana yasvika kunoku patone kukana dai mamuritengerana doro mudai musambosvika kuno ya ndosaka ndikutaura kuti pamwe pachoka zvakafanana nemumhuri bambo pane unozwa pakuzi pakaungana vanhu wozi spokesperson wedu ndinhingi iwo kana usina kuzi spokesperson pamwe uri wemukuru dzibvunze kuti sei ndazanditi spokesperson andizvo pane chao chiri pauri iwewe hauchioni asi vanhu vakatenderedza vanodini vanochiona kuti you can't talk haukwanisi kudii kutaura kana kuti ukataura unokanganwa kana kuti unozowanza hasha kana kuti nyaya ida kuti wadi zvayo hauizivi usazvitore sengozwa shorwa ba asi vanhu vakakuti usataureba pane vanhu vanenge vati kurespecta because unonyadzisa vanhu andizvo uzadzavazvanuzatoa kuti ukaona vanhu vazi pamberi pavanhu sumuka kuti mirire mhuri yese ndiwe spokesperson ita kuti Mwari kudzwai because it means kuti mhuri yaona pane zvayaona papi pauri chinokwanisa kumirira chii mhuri asi ukazi ndiani John mubatika rigara pasi chitoziva kuti une chinhu chiri pauri chinorembadza mhuri andizvo saka tikuti vana sekuru ava andizvo besides the fact yekuti masabhuku musazvitori kuti they are taking advantage yekuti ndiye wasabhuku ndazwa kaelement kamobuda ikuzazi mira yenyu muone kana ndapanyanga ndangosara ne1 to go 1 year akangoenda ndindi akuenda panyanga tichazvigadzirisa mauva maita kuti ndikaite kaelement kekuti nyangwe dai paine wana wari panapa wesabhuku aripo wakafa hake ngenzira dzaMwari atobve panapa akutofunga kuti
Saka murume ndiye wakaendesa baba wangu. Andizo ndima zvitaura kuti azowakataura kuti 1 to go. Mataura mbuya ndatakateerera. Mati mimi wakataura kuti 1 to go ndipo ndaenda panyanga. Saka andika muri kuona hatizo kuchiwanu manje hazviitwi izvo, hazvitaurwiba. Ndo zvinobereka kutadza. Kuchiwanu hazvitaurwi because mune matocreata imwe situation yemurume uyu neyakabva. Kuti akabva sei, akabva nekurwara here, akabva nechii, but pakutoita mufungidziro wekuti uyu zvakadaidzira kuti 1 to go ndiye akabva apiya ndare kana kuti akabatsira kuti zvikurumidze kudii kufamba. Hazvisi right. Pachiwanu mashoko akadaro haataurwi, Hawaki. Anoputsa, anouya kufungirana mumusha. Haasi right. Uyu ndisabhuku asi ndinoziva kuti izvozvi so kuti achakusorovhere nyaya yenyu is now conflicted because he is an interested party. Andi saka haachakwanisa kugadzisa nyaya yenyu. Ndoenda kuna Nyamaende futi. Nyamaende ndazwa uya kutaura nyaya kuti Nyamaende wakati ane dhora ndiye anohwina. Ndandakateerera. Wamangarawo nyaya yatomangara yaNyamaende. Kuti Nyamaende urikubhadharisa vanhu mari. Tichatoinvestigate atizwa kuti Nyamaende mari dzevanhu uri kutora dzakadini. Uyu ndizvo ataurawo. Ndiye ishe. Mbuya wana sekuru wakakuisai kuti mugare pakati wakashaisha. Tutaona na sekuru awa. Mazwa mbuya? Ndosaka ndati bambo. Ndima ifananga muri papi? Apa. Chuzai spokesperson wakangwara. Unoziva. Chuzai spokesperson anoita sei? Yes. Chuzai spokesperson akadii? Unoziva. Chuzai spokesperson anokuwakai anoita kuti mwendidzoke uku mushuwirirana. Yekona spokesperson anouya dzoka uku makutemerana nematemo. Andizvo. Saka zvatakuita ka? Wakomana weinspection. Ndiri kutuma wakomana kudzaso. Wanoone chii? Wanoone panzvimbo ipapo mugano iwowo. Tobva taura kuti mugano matengi anzi ari mufence. Ndizvo here bambo? Sorry. Ndingangoti matengi ari mufence. Asi fence yacho wakaichinja wari wega. Saka ndo patata ukana kuti chiguma ine tengi. Very good. Kuti tochinoona kuti miti yanga itawa nambuya kuti kune waya yanyura mumiti. Tochiona kuti payakanyura ndo paichiri here kana kuti yachinja. Waya yakasochinja kare. Ndo saka tuti wakomana vari kuuya. Waone nyaya iyo musi Wednesday. Wanenge watosvika ikoko wakomana waone waya iyoyo nezvese zvamuri kutaura. Then from there toita determination. Tochikutaurirai kuti nyaya yakamira sei. But for now, tatokuzwai dzese matama taazwa. Chidzoka yanyu mogare zvakanaka momirira wakomana wakuya musi Wednesday. Yes. Adileto. Muriye kwakanjanda. Bambo Dileto. Tishkas TV, inonakidza zvekuti kana wasalike pa FB, wasubscribe futi.